sei zvinhu zvichitanga zvakanaka muwanano, mukuvakidzana, mabasa, kupi kwese zvinotanga zvakanaka, asi zvinozosvika pekuti vanhu vapesana. Chii chinoita kuti vanhu vapesane? Rudo rinokanganisa. Toti pamwe vanhu vanga vachimborima vavakidzani, vanga vachiita sekuti vari on common ground, vanga vachiita sekuti vari palevel yakafanana. Umwe akangozoti sumukei, umwe anogona kufila sekuti wadadirwa. Zvotokanganisa relationship izvozvo izvo. Zvekubvunza kana kuti vanongovenga kunzi aiwa vari kuvhaira chaizvo pamota ende mota iyo inodya petrol. Andi munoona vanhu avatarise zvakanaka kunzi inodya petrol, kokadadya petrol ndenyere azikani. Madrugs kavanga vasingamborowi madrugs zvikazotanga marova wakutotanga kuchinja maitiro avaita. Tichawanana tisati tava nemhuri, rudo runonge ruripo. Pachamuka maskuru fees, pachamuka zvimwe zvigozhere. Saka rudo kuyagwa ndaimba baba hukunzi kwai ndikurure shangu, ndikurure masokisi, handichaguwani ndakuti kuruwa vazukuru. Saka rudo huenda huchipera. Taita dambudziko revanoona mumweya, vanoudza vanhu kuti baba wako vanoroya, muvakidzani wako anoroya.